Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Muzuwara nasi ndichapariza shoko la Mwari nemusorowe shoko unoti Jesu ndiye mukova. Haleluya. Nokuti kana ukaverenga John chapter 10 verse 9 iyo inoti ndini mukova kana muno apinda neni uchaponeswa. Saka ama mudikanwa apana imwe nzira yaungagona kupinda nayo kuti iwewe uve wakaponeswa mukati meupenyu wako. Ungava uchitambudzika muzuwara nasi, asi nzira yokuti iwewe uve wakaponeswa ndokunge wapinda nomukova unonzi Kristo Jesu, nokuti iye ndiye mukova wega wega apinda naye uchaponeswa. Ungava unoshayiwa muzuwara nasi, ziva kuti mangwana uchaziwana, ziva kuti zose zaunoshuvira mukati mupenyu wako uchazipiwa. Ungava usina kurorwa muzuwara nasi, asi ziva kuti mangwana ucharorwa. Ungava usina basa muzuwara nasi, asi ziva kuti mangwana uchawana basa, nokuti Jesu ndiye mukova muno wega wega apinda naye uchaponeswa. Haleluya. Mwari wokudenga kakuzarire madozi ese akavharwa nawakaipa, nokuti iwo ndiwo mukova wekuvhura zose zvakavharwa nawakaipa mukati mupenyu wedu. Hapana rimwe do raunoda mukati mupenyu wako kunze kwedo iri rinonzi Kristo. Haleluya. Zose zvaunoda pinda negoni rinonzi Jesu Kristo. Zose zvaunoshuvira kuva nazvo pinda negoni rinonzi Jesu Kristo. Ungava uchitambudzika muzuwara nasi, ziva kuti uchanyaradzwa. Ungava uchirwara muzuwara nasi, ziva kuti uchaporeswa. Ndokunge wapinda nemukova uyu unonzi Jesu Kristo. Haleluya. Ama mudikanwa, zose zingakutambudza ziva kuti zichapera. Haleluya. Gara uri mukati megoni iri rinonzi Jesu Kristo, kuti kana wakaipa achida kukurwisa angagoni kukunda, nokuti unenge uri mukati memukova uyu wakavharirwa unonzi Jesu Kristo. Ungaita sei kuti uve mukati memukova uyu unonzi Jesu Kristo, kuti zvakaipa kana zvouya zvishayiwe simba, zviwanikwe iwewe wakavharirwa mukati megoni iri kuti ugova wakaponeswa. Iva mukati meshoko raMwari, regerera vose vanokutadzira, ipa zvose zvauinazvo, ipa kunyange zvishoma zvauinazvo kune munhu wese waunonza kuda kupa mukati mupenyu wako. Jehovha vachakuitira zvakanaka, Jehovha vachakuropafadza. Chinhu chingaita kuti isusu tirambe takavharirwa mugoni iri rinonzi Jesu, iva nerudo, iva nokutenda, iva nokutsungirira pazvose zvaungapinda mukati mazvo mukati mupenyu wako. Jesu kana ukapinda nepavari uchaponeswa. Jesu ndiro goni iro rega ringaita kuti iwewe uve wakaponeswa mukati mupenyu wako. Ungava notambudzika, ziva kuti uchanyaradzwa pakutambudzika kwako. Ungava unochema, ziva kuti uchanyaradzwa pakuchema kwako. Zvose zvinokutambudza zvichaguma, zvose zvinokutevera zvichaparadzwa nezita raJesu. Haleluya. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +2 76191648897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.